Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regai tibva tapinda messages atadzoka takakubatirai. Hanzi, hello mukomanashi, please hide me. Mukoma nyaya yangu yakamira yakadai. Ndakakura ndichichengetwa kumusha kwa amai vangu. Baba vangu na amai vangu vainge vakaita musikanzwa kuti inini ndinge ndichizovapo, cause baba vangu vainge vari married. So inini kumba kwedu ndakabva ndarambiwa kubva ndichiri mudiki. Amai vangu vakabva vashaya apo pandainge ndiine 8 years. Pese apa ndainge ndichigara kumusha kwa amai vangu. Baba vangu vainge vari vapenyu, but vakazoshayika apo ndava muform 4. Baba vangu hapana kana chimwe zvacho chavainge vachindiitira. Inini kumusha kwedu ndainge ndichikuziva, but ndainge ndisingamboende kumusha kwedu ikoko. Ndakazotoenda kumusha kwedu parufu pagogo vangu, avo vanobereka baba vangu. Baba vakabva vandiramba, handina kuzodzokera kumusha kwedu zvekare. Moyo wangu wakabva wasviba. Kana dziri sehama dzangu, handina kana kuzombogara ndataura nadzo zvekare. Kunyanya baba vangu, handina kana chandakambovatengera. Sagogo vangu, even mari yedrink havana kana kumbogara vadya kana senti rangu. Ndinombofungawo kuti hama dzangu ndinofanira kuti ndinge ndichidziitirawo something, but kana ndikatanga kufunga marambirwo andakaitwa nehama dzangu, misodzi yangu inobva yatanga kuyerera, ndobva ndatosiyana nazvo. Mukoma, please notify me kana maposta ndikwanise kuzonzwawo pfungwa dzevanhu, ndinzwewo kana ndiri ini ndiri wrong. Kana ndiri wrong, ndinofanira kudii? Ndoenda here kuhama dzangu ndobva ndanokumbira ruregerero here? Ndiri ini ndakatadzirwa kuti inini ndizozvarwa, handina kukumbira kuti ndinge ndichizozvarwa. Ndakatovapo nekusada, ndofira mhosva dzevabereki vangu here? Apa baba vacho vandaiti vangu vaisatombondichengeta zvachose. Mukoma, kana ndikakuudzai kuti ndine shungu mumwoyo mangu, ndinoita sekunge ndiri kutamba. Vedare ndo message yandatumidzirwa nemwanasikana uyu. Hanzi ndine shungu mumwoyo mangu. Zvakangoma hazvo. Kungoti kudhara kwainge kusati kwava nema-DNA. We have to thank avo vakauya nema-DNA, nekuti vanhu vaitorambawo vana vavaifungidzira kuti havasi vana vavo, but vari vana vavo. Asi ngatitaurei nemwanasikana uyu mucomment section, tinge tichimupawo counseling mucomment section, so that bitterness iri mumwoyo make inge ichitapudzika. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, makadii zvenyu mukomanashi, can you please post my story as Heidi? Mukomanashi, inini ndiri truck driver. Ndakasungwa nhengo yangu nemukadzi wangu kuti ndisarara nevamwe vakadzi. Mukoma, inini nebasa rangu nguva zhinji ndinongogara ndiri munhu anenge achingorarama ari musango. So ndipo pandainge ndichiwanana nemagirlfriends angu akawandisa iwawo andainge ndichidanana nawo. Mukoma, ndichiverenga vanhukadzi vandainge ndichirara navo kana vandaidanana navo vanokwanisa kudarika kuma-10, ndichisanganidzira nemukadzi wangu wemumba pa-10 ipapo. So inini ndaiti kana chero ndikaita 2 months ndisipo pamba, performance yangu kumukadzi wangu zvayo yainge yava kutodzikawo, semunhu wekuti ainge achingogara achingosangana nemadzimai akasiyana siyana. Zvinhu zvaizomunetsa kuti kosei iye munhu uyu achigara nguva refu kudai tisati tambosangana. Asi kana ndazosvika pamba ndaingoita sekunge munhu anosangana nemunhukadzi each and every day. Iye ainge asingatozivi kuti each and every truck stop ndinenge nditori nemudzimai wangu wandinenge ndiinaye. Kana ndikangosvika chete patruck stop, ndinobva ndatofonera mhuri yangu kuti inge ichiuya ipapo, tobva tasasana zvedu tiri mutruck. Saka ndaizoti kana ndadzoka hangu kumba, nzara chaiyo yemukadzi ndinenge ndisina, handidi kunyepa ipapo mukomanashi. Nekufambawo kwenguva, nekuda kwezvose izvi zvainge zvichiitika, nekuti ndikauya kumba, nekufambawo kwenguva plus zvose izvi zvainge zvichiitika zvekuti kana ndikauya kumba ndinenge ndichirakidza kuti ndinenge ndakatoguta bonde kudhara. Ivo madhamu vakambotanga vakashingirira, asi vakazogumisidzira vava kundibvunza kuti why uri kuita kudai. Asi reason yandakamupa, ndakangomuti unomboziva here kuti chibasa ichi chinorwadza here shamwari? Apa ndainge ndichitomupindura zvine hasha mukati, kuitira kuti next time asazotamba nekundibvunza tunyaya
tusina basa, asi handaisatoziva kuti ndainge ndichitoomeserawo umwe wangu. Zvakazoitika ndeizvi, ndakazoti ndabuda nebasa ndipo pandakazosiya foni yangu mumotikari, asi ndainge ndiine rimwe remagirlfriends angu, but uyu ndainge ndichimuda kupfuura magirlfriends angu ose zvekuti akasvika pakuzotozivawo password yefoni yangu. So mukadzi uyu akabva atora foni yangu mukomanashi. Uku kwakanga kusiri kwekutanga kubata foni yangu. Zvinhu izvi akazviita achiti kana ndiinaye aiti akaona pandinenge ndambofonerwa nemamwe mabhebi angu, aibva atora nhamba dziya obva atanga kufeya munhu uya, obva aona kuti munhu uyu ibhebi rangu uye haana kana paakambondibvunza pese paaiona zvinhu izvi. So musi uyu akabva atora foni yangu, akabva atora mapictures ese ainge ari mufoni mangu, awo andainge ndichitora ndichiita bonde nevamwe vakadzi kuburikidzawo navamugirlfriend ava vainge vakabata foni yangu. Asi munhu umwe chete wandainge ndisina kumbobvira ndatorwa manude pictures ndinaye ainge ari mudzimai wangu wekumba chete. Takati taenda zvedu kuZambia, then mudzimai wangu uyu amugirlfriend ndakabva ndavasiya pabhodha kuti ivo vange vachidzokera kumba, nekuda kwekuti kuZambia uko kwainge kuine umwe zvekare, saka ndaisakwanisa kuti ndinge ndichikrosa navo ndichienda kuZambia navo. Ndakabva ndapfuurira mberi zvangu, ndikabva ndatanga kuita madhiri angu ikoko, ndakabva ndadzoka. Ndakati ndadzoka ndokubva ndamufonera, iye akabva andibvunza kuti ko wavepi. Zvinhu izvi zvaingoitikawo semazuva ose. Ndakati ndava kubva kugaraji uko kwandinosiya motikari, ndakabva ndamuudza bebi kuti bebi, now ndava kumboenda kumba, saka tichataura mangwana. Ndakuenda kumba. Iye akabva ati kwandiri, it is okay, mwenda mberi. Ndakabva ndati it is fine. Ndakati ndasvika kumba tainge tatogara semhuri navadzimai vangu. Takati takagara kudaro, ndakabata foni yangu ndokubva ndangokaruka ndaona kuti apa ndatoedwa mugrupu iri rainge rakanzi mahure achamu, mukomanashi, chamu wacho ndini. Pagroup icon painge pakaiswa inini ndisina kupfeka. Apa ndainge ndakarara, nhengo yangu yakasimuka, uye pic iri mukomanashi. Vamugirlfriend ava vandainge ndichidisisa ndo vainge vakatora picture iroro, nekuda kwekuti last trip yandainge ndakaenda ndiinavo ndiye munhu ainge anditora mapictures. Chese chatainge tichiita aiti ngatitorei mapictures. Zvinhu zvakambondinetsa, but ndikabva ndangoti ndo zvaari kuda, regedzai angotora mapictures. Ndakati ndichinoda kunotarisa uyo ainge acreata group, ndakabva ndaona kuti ainge ari iye zvake. Mukomanashi, mugroup umu makabva maedwa zvekare madhamu vangu. Ndakaona mugroup mava kukandwa mapictures aya andainge ndakazvitora ndichiita bonde nevakadzi vakasiyana siyana. Mukomanashi, nguva iyi madhamu vainge vachibika, so ndakazama kuti vana vange vachindipa foni yaamai vavo kuti ndinge ndichidhilita zvinhu zvose izvi iye asati azviona. Asi kuapp kwemukadzi wangu kwainge kuine finger password. Nashi, chikafu chakati chaibva. Madhamu vakabva vasvika ndokubva vabata foni yavo, kwava kuona kuti kwainge kuine group ende vainge vaedwa mugroup remahure angu, uye painge pasina chekuramba nekuti mav11 ainge atovapo mukomanashi. Chakandishamisa ndechekuti Nashi iye akangoti ingawani munofara kana muri kunze uko naidedhi, nhamo ndeyedu. Mudzimai wangu chakandishamisa ndechekuti haana kana kumbobvira atsamwa. Akati apedza kuverenga zvose zvainge zviri mugroup, haana kana chaakambotaura mugroup, nekuti mahure angu pachavo vainge vava kutotukana. Mukadzi wangu chaakakwanisa kuita ndechekuti akangobuda asina kana word raainge ambotaura. Inini ndichibva ndangobudawo mugroup imomo. Takati tarara, but iye ainge achitoita kunge munhu ainge asina kana chaainge amboona hake. Inini ndini ndainge ndichingonzwa kunyara zvekuti ndiye akabva atonditanga kuti tinge tichiita bonde. Panguva iyi handina kana kukwanisa kurara usiku hwose. Ndainge ndichingoti kokana munhu uyu akanditaimira ndarara
obva andibaya nebanga kana kundipisa nemafuta, asi mudzimai wangu akabva atorara kana kumbopepuka hake, akangomuka akabva andiisira chikafu kuti ndinge ndichidya, but inini ndakabva ndatadza kudya chikafu chiya nekuda kwekuti ndainge ndichifunga kuti pamwe anogona aisa poison muchikafu ndikabva ndafa. Ndakati ndapedza zvose zvandainge ndichida kuita pamba, ndakabva ndabuda ndava kuda kuenda kubasa. Apo ndaida kutobuda kuti ndinge ndichienda kunze kwenyika, mukadzi wangu kana kumbondiperekedza. Mukomanashi ndakati ndasvika kubhodha ndakabva ndakecha imwe pfambi mubhawa nekuti vese vaya vainge vari mugroup ndaitotya kuvatanga. Mukomanashi ndakati ndikazama kuita bonde nepfambi iyi, asi nhengo yangu haina kusimuka. Nashi kubva musi uyu kusvika nhasi ndo dambudziko rangu randava naro. Mukadzi wangu ndaitaura naye asi haana kundiudza kuti aive abuda kunze kwenyika asisadi nezvangu. Ndakati ndaita 2 weeks ndisipo. Musi wandakazodzoka pamba ndipo pandakasvika pamba pasina munhu, asi akasiya anyora tsamba kuti handichadi, usatsvaka muroyi, ndini ndasunga nhengo yako, pawakafara pakwana. Ndaona kuti yava nguvawo yangu, handiti iwewe pawaihura inini ndainge ndisina wandainge ndichirara naye, ndainge ndakamirira iwewe. Same newe, chindimirira ndimboendawo kunze uko ndimbonohura ndozokusunungura. Izvezvi kana ndichitaura nemi, mudzimai wangu ari kuJoni kuSouth Africa, sandikufara kwaari kuita, uye anotonditumirawo mapictures ane vamwe varume oti ari sei marwadzo ekusuwa bonde. Mukomanashi pamwe anoita kutora mapictures akatorara pachest kana achikisa murume wake waainaye kuSouth Africa. Mukomanashi, pain yandava nayo pari zvino yava nyaya yekuti inini ndainge ndichifunga kuti ndichawanawo help, nhengo yangu yokwanisa kusimuka semasumukiro ayainge ichiita kare uko, asi zvaramba. Kwese kwandiri kufamba zviri kunzi zvinotoda mukadzi wangu kuti iye ange aripo kuti inini ndinge ndichizosunungurwa. Nashi handichazive kuti ndoita sei, ndanetsekana mumwe wangu. Ndinokumbirawo kuti ndinge ndichikupa nhamba dzewife yangu uti yananise kana kuti mutaure naye mukoma kana achikwanisa adzore mwoyo wake. Mukoma Nashi, kana vedare renyu kana vachikwanisa kundibatsirawo ngavandibatsirewo, ndapota, ndaomerwa neupenyu. Mukadzi wangu ava kutokwanisa 4 years aenda kuJoni akasiya andisunga. Ndichange ndakateerera kwamuri nevedare kuti ndingabatsirikana sei. Vedare ndo message yandatumidzirwa namukoma Vedu, saka vabva vazondipa nhamba dzacho dzavanga vachiti ndinge ndichitaura nemudzimai wavo, saka ini ndabva ndangotangawo nekufona. Vanzvadzi vedu vabva vati aiwaka mukwasha hamungotangi nekufonera vanhu vamusingazivi, plus inini handiti zvesocial media pakaipa. So I have sent a message ndichiti vanzvadzi, I was asking kuti tinge tichitaura tione kuti mukoma vedu ava vanokwanisa kuwana help here, but at the same time tatsvakawo mamwe manumbers atavapawo so that vakwanise kuwana munhu anovasunungura. Kana vakazouyawo netestimony yavo, I will share his testimony yavo panapa paplatform. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, makadii mukoma Nashi? Ndinokumbirawo kana mava kuverenga tsamba yangu, chitupa changu rasai mubhini. Mukoma Nashi, ndauyawo pano nekudawo rubatsiro. Ndiri mukadzi ane makore 37 ekuberekwa. Ndiri kugara munyika yevatorwa. Mukoma, zvinhu zvangu hazvisi kufamba zvakanaka. Upenyu hwakandiomera. Ndatambura kusvika pakuda kupfuudza upenyu hwangu. Chekuraramira chaicho hapasisina. Hama handina. Murume akangotiza kuti nditsvake basa. Unowana basa risingakupi mari inokwana. Kana vari vana chekudya chaicho ndinoita kutambura, chekupfekedza vana chaicho ingori nhamo yega. Upenyu hwakandiomera hama dzangu. Apa ndakaitawo course yeNurse Aid, but ndakazotadza kugraduata nekuda kwekuti ndainge ndashaya mari yekubhadhara. Inini hangu ndazosvika pakupererwa mukoma Nashi. Kana painewo anokwanisa kundibatsira nebasa kuti ndinge ndichishanda, ndikwanisewo kuriritira mhuri yangu. Handidi pakuzosvika pakutengesa muviri wangu, because I am a hard working woman, but bad luck racho ndaneta. Please help me because my kids need me. I cannot end my life.
vedare ndo message yandatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatitaure navo mucomment section so that she cannot give up on her life because her kids truly need her. Kana vakazvipfuudza kovana ava vanozosara nani. Ngatitaure navo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hello mukoma, can you please post for me? Ndaikumbirawo kubvunza kuti zvingagadzirwawo sei nekuti pakafa baba vangu, sisi vangu vakangokaruka vadhonzwa neruoko. Ruoko urwo rwainge rwuri pasi pemubhedha. Panguva yacho tainge tichiroja 2 rooms. Saka after baba vedu vatovigwa umwe musi, ndo pandakazonzwa sisi vangu vachiskrima vachiti vainge vadhonzwa nechinhu chainge chabva pasi pemubhedha. Now sisi vangu ava vatova ne29 years, but sisi vangu ivavo havasati vakwanisa kuita mwana, vari kungoita miscarriages after miscarriages. Ende sisi ava vatova color blind. Zvinhu izvi zvakangotangawo musi iwowo pavakadhonzwa nechinhu chavainge vati vakaona chichibva pasi pemubhedha. Kusvikana nhasi sisi ivavo havakwanisi kunyatsokuona zvakanaka. Saka kuzonyora kwamuri mukoma Nashi inhau yekuti nezuro ndakazorohwa nehana. Mwana wangu musikana uyo ane 6 years akabva angokaruka ati iye ainge achitamba nevana vainge vari pasi pemubhedha wedu. Saka I am in shock. Ndakazotarisa zvangu pasi pebed ndikabva ndaona kuti painge paine bhabhi wake chidhori chake, but still I am so scared. It scared me nanhasi ndichiri kungotya mukoma Nashi. Vedare ndo message yandatumidzirwa nemwanasikana uyu. Zvakangooma hazvo vedu we, asi ngatitaurei naye mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo messages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.